varume Mwari ashande nemakuwa anoziva zvese but in Genesis 18:20 that I am going down to verify the outcry yandanzwa against Sodom if it is true. Sechakati anamati ningitsotsi saka kuchecha ndende is it true? Waka verify kusvika pa level ipi? The devil is so cunning. Unozomba information yandakapiwa irreliable source. Vakuruti as long hari munhu pane nyaya. Ari megore pandakaparidza kune imwe nzvimbo so ndapa example yenyaya dzatakangonzwawo. Inga akazvuraya but angari minister wanu wakazvuraya sei? Hama dzake dzakazondifonera. Andibamuni munoparidza zvenyu but sekuru vedu havana kuzvuraya. Kana muchida muye kumba tikuratidze zvakaitika. Vakuru information yepanyika yezvokwadi ndeyaJehovha. Wamwana unzwa kuti wakaita suicide havana. Kaudzwa. Usashande kungonzwa uchingomira pa information yevanhu. People are so wicked. Vanogadzira nyaya dzisipo. Ndeka clip kandakaona ku TikTok so. Chinda aida kuramba mukadzi aimushaira nyaya. Ndobva audza shamwari yake. Shamwari ka. Ndauti ndikubuda mumba. Ndikusiya sina ukiya kuseri kwembe. Chikwa usina wakangopfeka short usina hembe unogara pambedha madam ari mumba. Uya akangopinda nowasvika kugara pambedha. Madam auti kwa imi madi unobvadzoka. Stand right. Baba kana pakatorwa picture unozono ndaenda. Chinda anika short ari pambedha wewe mukadzi wakarara mugumbezi. Ovati atiziwani. Ona ndanga kuseka. Vanhu vanoronga zvekuti panogadzirwa evidence pasina evidence. Vanhu vari wicked. Yes. Joseph akanopika jeri rekudonzwa bhachi. Kwete rekudonza. Kudonzwa iye. Iwe ndi Joseph chete anogona kupupurana neni. Kuti azwa kuti munhu ari kuchera ane mhosva wamwana. Ukaona rone kuprison chidarika so. Wati matsumtsaya researcher mushe. Wamwe vakatokotswa saka variko. Wamwe vakayengwa saka variko. People are wicked. Hamuna munzwa munyaya kwatidha musikana akasungisa munhu nyaya rape pasina nyaya. Akazopupura hapana renzwera. Kunoendwa kujeri yotongwa kunzi wakarepa usina. Iwo paunoona rone kuprison ungoti matsotsa. Researcher kweibhuwa. Kana una wisdom haukomende nyaya usina evidence iri complete. It's very tricky and dangerous. Wakaenga baba wako nokuti wakarambana namai vako nokuti wakarerwa kwaamai. Unoda kuti amai vako udziwe kuti baba wako anga right ndina ndakaipa. Information yawakapiwa ndeyekuti uende mudhara iyeyo. Ndopanoti munhu hasana munzwa mai anoti inini mwanangu ka. Iri munhu ari right amene baba wako mhepo dzakangosimudza wakaenda. Ukazotsvaga hama dzekababa kana iwo baba washo. Ukazoudzwa uchaona kuti uri mwana ufanira kujaja. Remekedza vabereki vako bude munyaya idzodzo. Why people are wicked. Vanhu vanocreata nyaya varambana dzisinobvira dzaitika. Vamwe vanogadzira nyaya yekuti vakuramba munhu asina chaatadza panyika panapo. Saka ukaona single mother ungoti kusarongeka usachengeta dzimba. Kuna tsano vakanakirwa zvekuti havadi mhuri. Amai vaitoda mhura but vakarohwa natsano vakaeredzwa nana marwei. Yongoti vane mashoko ako aya usina full information imbomira kujaja vanhu. Chengetai mabasa hamuna kurongeka. Akatodzingwa manager adapinza hama yake. Haana mhosva yakaitawo. Munhu aisitakambomadzingwa mabasa aya. Unoona hapana nyaya mufana wake ndafanira kupinda. But uri kumushonzi kusarongeka. Uri kuchengeta basa. Marombewa nawo. Nandakarongeka vakanditsotsa. Munhu ane wisdom haashandi ne-half truth. Haagoni kujaja nyaya asina both sides of the story. Dai zvaidaro kumakoti kudai kune nyaya kungosvika sokuti uyu andibire foni yangu onzi mutore yaende. Baba inobvunzwa netype yefoni yacho nenguva dzayabiwa neumbowi pamwe anga ari kumarondero obudisa marisiti kwebhazi. Wayataurwa nhandisipo vanoverify from both sides. Ndozvakaita kuti Mwari varegere kushanda nemakuhwa kusiya denga rake musharukwa kuti ndanzwa ripoti kuti kuSodom vanhu vaipa but I'm going down to verify. Atobuda mupepa mene zvake akwaya. Majanali chinoziva musherere. Vanhu sewo vanotambira shoma vanogona kushanda neimwe yauya.
Mukuru wana musungu ere usina mhosva nepolisi vaita fundraising yekuti vapedzera kutoita yekugadzira chete zvakakwana wozva kuti go up life wisdom tinoita kuti uye munhu akadzikama asingamhanyire kujaja nekuaccusa vanhu because mulife mune vanhu vari wicked zvokuti kune vanoenda kumajeri vasina nyaya saimbomira kuseka vanhu saka ini ndainetseka nambuya wangu kudomboshawa kana takuita muna matomanero amagogwe ngatina matirei vari mumatorongo ataita mana tiri nyaya dzedu tomwana kuti tamufesa ari kuchikurupu akaita nyaya dzake namba kune vari kwasina nyaya dzavakaita possible life vakuru mukaitora light unopa vanhu mhosva vasina mhosva unovenga mai vako nokuti wakakurira kwababa nehama dzababa mai vako wanga asiri pfambi dherako ndiye akanakirwa nepfambi akabuda baba vanhu kuti wakurira kwana mudhara vari kuti mamuzi wako wanga ari mawani chikowazowana complete truth kuzoti sori dzimwe nguva macho vanenge vafa to be too late wakavajaja only nokuti hauna complete information kana wakura wese wainzivenga hasi right une right yekubvunza hakusi kupanduka kuti ko bamunini vamunomengana navo zvakafamba sei kana kuti shuwa bamunini muroi ndova mhuri yedu ndisara isingabudiriro pamwe kwenyu vakakurirwa ndovakatanga uroi usati vanhu vanokurirwa so munhu ane wisdom you don't quickly judge ita samwari waunonamata akati ndanzwa kuchema kweSodom the outcry yauya I am going down to verify God came down kuzocheka and it became easy ungochani wakaexposed by the Lord through giving goods Lord akati vanhu vaungana vatumi wapinda mumba zivanzi varumenogona kupairana vangu imhandara zivanzi akana toda varuma denga tovarisiwa kudiwa varume akomana akuramba mafijini futi wakomana dai Lot asina kuronga giving anga asinga expose wickedness yeSodom. Sometimes your giving can expose the devil who wants to attack you in the presence of God. Sikuti ndipe ndikuti ndonya yacho ata angada kusebera kuti timupe Lot paakati ndinokupai vanasikana vangu mhandara idzi murare nadzo akangoramba denga ndoparaka maka bhuku kuti shuwa ingochani nokuti ungochani auverifyike pasina kungoteswa kunzi mukadzi uyu wayati kuti ndikuenda panyika kunoona kuti ungochani ishuwa here saka vaitesta sei kuti kwane ngochani pavakasvika kumba kwaLot akati ndokupai vanasikana vangu zvangu mhandara murare nadzo zivanzi hayo titoda machinda ewayo denga ndoparaka kuti hashuwa vanhu vaipa pauda kuchamuna so which means giving yaka-expose wickedness. So giving in a role to play in life mako. Izwa. Unogona kusapa inini, I don't care. But ukasapa ya problem. You can hate to give this person, but don't hate giving. It's a principle of life. Hallelujah. Nuchaga akakunakira kupa. Osa tinaona kutoti even kupa wana wake ya problem. Wana nuchoma working conditions. Kubasa kuna kumia mshaba vatema joru wacho hapa dari mwana wako 50 cents. Wapa coin unoza mwana ma working conditions wako. Kwete we government wako. Nuti watu sirati maa wako $2 haishandi isko kushika maneru. Uchitotu wakano kufunza tine urongwa we yalo zata kupiwe mungu. Ano zata tine urongwa. Kwa sabuti ndea kwa nisha msima antu pesa hakuto tindawa. Bosa hisi kauche yenye hisi mecha yenye. Wewe ushikapalevu yokuzinyima iwe futi manje. Wajona wara chika tona utengire mabanana. Wano zote ulipanza utenge. Idatu kuna shuwa zima fruits mshonga gani. Karwara mabanana ma apples. Ozo zati kanari mtano. Ajaidze mari yake. Aji gezusu. Uzapa pataka kura isusu. Wainua koko. Kana wara. Dado mfuati mshonga. Wenye pira kutizia mirizo mtengere koko za tuzaita. Doi imwe area kuti poverty is poor. Ina mbonaka. Padati kana taka kudya oso unombera maoko tanga kudya kana mchidya nenyama unozombera futi kechi 2. Nyama ine respect yayo. Aibatanidzwe nesadza.
amene kana zvachinja mazuva ano. Makore atakakura isusu kunhonga nyama usina kuombera. Unoidzorera mfana weshe kuti angonhonga. Why poverty create a culture. I know that money speaks, even poverty speaks. We don't go think of so demand for marriage. Demand for marriage. It's guy who pay demand for marriage. Jaga pay yakumana. What you pay? When you better search, it's not about any murungumai. I just story in the pages of. That beds are good guy driver. Don't have no park up a Westgate. Don't have no room my yaki. Don't have to wash against the rubber dashboard. That's a common Spanish at the Kangani side. Of that shade. Nothing down. That's my fire can expire. And you are put. Ah, that's clear. Can I refresh the great expire? No, this is what I say. Refresh yourself to watch. Yeah, that was what one the amount can expire. But how do you know? Poverty anaipaga. Kashoma kuti utarisi expiry date yechinhu chaunoda kana wagara munhamo for a long time. Vanhu kuSouth vanika culture kari nani. Ndakambonotenga chingwa ndiri kuRandburg. Pandakadzoka nacho vakabhatarisa date zvanzi chichaita ichi. Achichaita. Chitone date wena. Chingwa date watombochiwana. Date rekuitisa seinda uchidada kudaro. But culture inocreatwa nepoverty. That's namati. Namato wako ne wangu ndiwo kuti God give me wisdom. Hallelujah. James ati kana kuna asina wisdom, must pray for God to give you the divine wisdom. Why? Wisdom is the principal thing. Father, we thank you for your word. We thank you for